Hapana zvinhu zvauri kutombotaura apo, uri stupid yemunhu. Handiite basa rekuti ndinotora time yekuti ndiite basa rekutsvaka kuita drama newe pano pasocial media iwewe, nekuti wazorwadziwa nekuti wanzi hure. Vanokutokuti uri hure, vanenge vachitokutaura chokwadi, varikutokutaura zvishoma. Uri muroi chaiye chaiye, uri zibenzi remunhu, uri saskamu iwewe. Oda kuudzwa zvese kuti uite sei? Kangani vanhu vachiudzwa zvese, next musi wakati toda kuita izvi, musi wakati toda kuita izvi, zvazotikonzeresa kuti tinoneke kusvikira panapa. Nhasi unoyu muri kuzvitora muchizviusa against vageza vacho kuti makabvira kare muchitaura. But shit man, stupid. Imbwa yemunhu, idiot, uri benzi iwewe. Haikona kuda kutaura zvisina basa iwewe. Handitombokutyei, kana makatombotyiwa, kana muchityisa. Hamutyisa ini ndikutaurire chokwadi. Hamutaure tsvina dzamunotaura pamusoro pamudhara wangu. Muchitaura marabishe enyu aya, muchifundzira kuti tiri kuita basa rekutamba nemimi. Kulient TV. Atibatike zvechopu chopu. Kulient, ndine message dzachimhama idzo dzaari kuti ari kupindura kwauriwo Kulient achitaura. Nekuti ini ndinosenda pauri ipapapa, ndo pandinoposta zvandinoda pano. Ndichitaura zvandinoda. Nekuti zvandinoda ndizvo zvandinotaura inini. Unoona chimhama uyu aroda kuti panapa atirasise nyaya, achida kucreata drama repasocial media rekuti vanhu vateerere nezvituta zvake izvo pamwe chete nevarakashi vake. Vakatoona iye ataura, vakuda kutanga kuita basa rekuda kumubatsiridza, vachitora advantage yezvaanenge achitaura, achida kurasisa nyaya yestruggle. Mazistupid evanhu hatina kana basa nemimi varakashi. Munofungidzira kuti munotyisidzira ndiani chero mukakuzana mukaita sei? Manyepo akawandirwa, vageza vakataura chokwadi vari 1, tinongoti vageza vari correct. Ndo zvandoda kuti nditaure. Mumbori anani kwemimi munotanga kuda kuita investigation yekuda kutsvaga kuna vageza, yekuda kuziva kuti vageza vari kutaura zvipi kana kuti vari kuzvitora pai? Mumbori vanani mimi? Imi munofunga kuti munhu mukuru akaita savageza kwake kupusa stereki anoita zvekuti anopedzesera achisinai musha wake wapwanyiwa nekuputswa nekuparadzwa. Vanhu vamuri kuchema nhasi imi muchiti vakasungwa, vakasiyana sei navageza vasiri kugara kumba kwavo? Hamusi kuona here kuti vanhu muri kutaura ivavo muchiti vakasungwa vanhu vakatofanana navageza, nekuti vese havasi kurarama upenyu hwakanaka hwekumba kwavo, havasi kurarama nemhuri dzavo. Saka chii chamuda kuita basa reda kunyepa panapa, muchida kukuza vanhu kuti varwadziwe nevanhu vakasungwa? Zvakuita kunge sezvinonzi vageza vari kugara mu5 stars. Musade kutaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. That man lost almost zvinhu handigone kana kuti ndizvitaure, dai manga muchizviziva imimi. Saka kana tikakutarirai kuti vageza tinowaziva, tikakutarirai kuti tiri kuziva izvi neizvi neizvi, muda kudii nazvo? Imimi kana paine munhu anenge aine pfungwa chaichedzo anoziva zvaari kuita, achinzwa vageza vachitaura, angati vari kutaura zvinhu zvisinganzwisisike. Pane chii chinonzi achinzwisiswe ichocho? Musade kunyebedzera kudzungairana chimhama muchitaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Munotsoma vanhu imimi vari kuuya vachitaura nyaya yekuti ngatibatanei tisunungure nyika yedu tiri pamwe chete. Maakutanga kuvatsoma muchitaura kuti hatisi kuona izvi, hatisi kunzwisisa izvi, muchiita basa rekukoka vanhu muchienda navo mumainterviews nekuda kuita sei, kuti mugozoita sei, muda kugena chiko imimi? Hapana zvinhu zvauri kutombotaura apo, uri stupid yemunhu. Handiite basa rekuti ndinotora time yekuti ndiite basa rekutsvaka kuita drama newe pano pasocial media iwewe, nekuti wazorwadziwa nekuti wanzi hure. Vanokutokuti uri hure, vanenge vachitokutaura chokwadi, vari kutokutaura zvishoma. Uri muroi chaiye chaiye, just because zvinhu zvaunotsvaga panguva isiriyoka zvinokonzeresa kuti vanhu vese vapedzere vane confusion. Unorwisanisa vanhu iwewe, kuparadzanisa vanhu. Izvozvi information yako nemazimibvunzo ese auri kubvunza ipapapa auri kuda kuti upindurwe. Uda kupindurwa nani tikapruvha chokwadi chedu kwauri iwewe? Uri kudei chimhama iwewe? Zvekupruvha chokwadi chedu kwauri iwewe zvinosunungura nyika here izvozvo?
uri stupid yemunhu iwewe. Uda kuti isusu tiprove chokwadi chezvatiri kutaura panapa iwewe. Kwauri wewe kuti uite sei nechokwadi ichocho. Uudze vanhu manje nekuti iwo ndione masimba ekuudza vanhu. Wozoudza vanhu kuti ya vari right, chivateerai. Ndiwe wakanganwa kuti ndiwe wakambouya iwewe uchitaura iwewe uchiti kana tikatora varume vedu nevana vedu tikavakanda mumastreets muchatipei. Kumashure kwacho chii chakazoitika iwewe? Kumashure kwacho chii chakazoitika pademonstration? Chii chakazoitika? Saka uda kutaura chii papa? Uda kutiudza chii? Hausiriwe here wakambotanga wataura nyaya yekuti muchatipei uchitaura nyaya dzekuda kubhadharwa? Wauri kunzwa ari kubhadharwa ndiani wauda kunyepa ipapo ari kubhadharwa? Wanga uchiti isusu tine maproofs here ekukuona uchibviswa nduwe. Saka iwewe manje chindiudza manje wawakaona achitambudzwa mari ndiani? Akapiwa mari ndiani wawakaona iwewe? Ndosaka ndichigara ndichikuudza iwewe kuti taura kwaunoswera iwewe. Siyana ine kuita basa rekutsoma nyoka yemabhunu paari. Akasungwa here azoita sei? Azobuda here bvai kuseri kwake nyoka yemabhunu. Hazvisi kumanikidzwa munhu izvi nekuti uyu mudhara akatotaura akatopedza. Hanei nekuti aswere achiramba achiteera vanhu vakuru kuti ndiri kukumbirawo kuti haasi kukumbira asi ari kuti vanhu ngatibatanei nekuti ari kuziva kuti zvari kutotaura izvozvo ndo ari kutotaura zvinhu zvakatopera kudhara. Mofunga kuti munhu angakuitirai mahumbwe achipisirwa musha wake nepurazi rake okuitirai mahumbwe mimi? Indawo uchitaura zvinhu zvisina kana nemusoro iwo. Hamuuye panapa muchitaura zvinhu zvekuda kukrasha muchienda tumwe tumapoints tusina kana nebasa rese. Munoda kuudzwa zvese kuti zvigozoita sei. Izvozvi izvi vageza vari kuita basa rekunetswa. Izvizvi kune vamwe vari kutovamukira vachiwatuka kuti makazviitirei, kuti makagara mataurira kumberi muchiudza vanhu kuti toda kuzoti tizoita izvi neizvi neizvi nekuti izvi zvichitarisai muone zvazochinjisa kuti zvinhu zviite slow. Imi muri kuti rambai muchitaura vageza. Toda kuti muzive kuti what's your next move, what's your next plan. Ende muri kuzviitirei, ende vamuinawo ndianani? Muri pamwe chete naChiwenga here? Makambotinyepera kuti muri makataura naChambisa. Munozvida zvei zvese izvozvo? Muda kuti vanhu zvamuda kuti vageza vacho vaite ndezvipi? Nekuti vakagara vataurira kumberi kuri kuzopedzisira kwatozoitwa zvakawanda. Imi muchingobvongodza muchifamba muchiita basa rekuita basa rekubatisa nevamwe vanhu vari kuparticipate mustruggle. Mofunga kuti tinonyararira izvozvo? Hatina kana basa. Zvimaaudio zvako 7 hameno kuti 8 here zvawaningiri naizvo. Wapedza zvako dhata rako uchiita zvinhu zvisina basa rese. Nenyaya yekuti dhata remari yekupiwa nezvikomba plus imwe mari yaunenge uchidonetwa zvako nezvigananda zvako izvozvo. Saka unofungidzira kuti isusu tinoita basa rekuvhunduka izvozvo? Hauye panapa uchitaura zvinhu zvekuti unenge uchitora Chamisa uchimukanda uko, wotora Vageza wakanda uko, wotora Chiwenga uchimukanda uko, wobva watora nyoka yemabhunu wamukanda kwake, uchitora Mudzingwa uchimuisa kwake uko, uchitora Sarauri uchimuisa kwake. Iwo ndiwo wakanaka. Iwo unozive chii iwewe? Iwewe ndiwo unozive chikwako kunyanya kuziva chako chaiko iwewe zvawakapakati mhai papapa. Unoziva chii iwewe? Unotora vanhu vese uchiwaparadzanisa wakanda nyoka yemabhunuko, wakanda uyu Mudzingwa uko, wakanda mumwe uko, vese uri kuwadambura uchiwakanda uchiwarasira uko kuitira kuti vanhu vatadze kuona chokwadi vatore kunge sezvinonzi Vageza vari kupenga. Unofunga kuti Vageza vangaite munhu anopenga nezvese zvavari kuita zvezviya? Iwo kana uchida kuziva kuti iwo Vageza votaura chokwadi, why can't you see kuti Vageza vari kuziva information, vanoona information yezvinhu zvisati zvabudikira, zvinozopedzisira zvazotobuda zvinhu. Vatokutaurirai kuti womirai pane zvakati zvoda kuitika, mangwana acho panenge pachifuma pachitotaurika zvinhu izvozvo zvichitolika tichiona maproofs. Saka maproofs auda kuona ndemapi? Ndeapi mamwe anopfuura iwayo? Uri zibenzi remunhu, uri saskamu iwewe. Uda kuudzwa zvese kuti uite sei? Kangani vanhu vachiudzwa zvese next musi wakati toda kuita izvi, musi wakati toda kuita izvi, zvazotikonzeresa kuti tinooneke kusvikira panapa. Nhasi unoyu muri kuzvitora muchizviuza against Vageza vacho kuti makabvira kare muchitaura. But shit man, stupid. Imbwa yemunhu, idiot. Uri benzi iwewe. Haikona kuda kutaura zvisina basa iwewe. Unoda kutyisidzira anhu uchiita basa redu kutaurisa. Unofunga kuti tiri kuita zvinhu izvi kuda kuti tiri kucreate ningirikini isusu stage yedrama isusu rekuita basa rekutukana. Ndozvakufunga iwo kuti tiri kucreate ningirikini uyu yekutukana kuti paitwe mari pano pasocial media. Uri kumbotiona isusu tine maplatform isu.
Unofunga kuti tinoita mari here nekutaura isusu pasocial media uchitiona tichishandisa machanel evamwe? Uri mbwa yemunhu iwewe, stupid. Pengera kure uko, hatina kana basa newe. Uri kudambura vanhu iwewe, ukatuka vachiwenga uchiwarasira uku uchiwati navo futi havakazopinda havazode kuzobva ipapo. Uri kutora vageza uchiwataura kuti basa rekunyebera vanhu uchiti nyoka yemabhunu akazoita izvi wobva wati sarauri apo pakazodai. Get away iwewe na Barrister George wako. Uyai panapa mupopote muchituka, handakana basa nazvo. Handitombokutyei kana makatombotyika kana muchityisa. Amutyisa ini ndikutaurire chokwadi. Hamutaure tsvina dzamunotaura pamusoro pamudhara wangu. Muchitaura marabishi enyu aya muchifundzira kuti tiri kuita basa rekutamba nemimi. Vanhu havasi kugara munyika mavo, imimi muri kufamba freely muchidya nezvigananda apa muchiita basa rekutaura nyaya dzekudambura vanhu. Unofunga kuti hatizivi kuti muri maagenzi akatumwa nekuita kuti mudestroye vanhu murwisanise vanhu. Unofunga kuti hatisi kuzviziva isu. Inonzi divide and rule, strategy yekudhara yakashandiswa nemadhara enyiwa. Endai munovataurira kuti no, zvamakatituma izvi hazvishande, ndatopedza kutaura newe, stupid.